Ndodawo pfuma yangu kubva kuna baba ava. Samara ndinoda pfuma kubva kuna atezvara. Ndinotenda, handina chandiri kupikisa zvangu. Ndinotenda zvauri kutaura. Asi panguva ino iyi handisati ndane mari. Asi vakagona kundipawo nguva diki diki ndinokwanisa kuzovatsvakira. Nguva diki diki afana nei? Kusvika muna December then ndambobatsira nokuti. Wati kudii? Kusvika December. Aiwa ka. Kuona munodarika. Haichasvika December. Sorry. Handiti? Wati nini dhuze kusika baba. Kuona yasvika muno mazuva wagara. Pano mazuva atakutaura, uchataura pano. Ari kutonyorwa akaita nababa. Baba vachapfuma kuti pati muna list yenyu here kana muchipana list muno wakutaura navo. Handiti? Mubvunzo wekutanga ndekuti achiri mwana wenyu here? Baba achiri mwana wenyu here? Uyu ndofunga nhasi kake chituu kutomuona ane 5 years vari kugara vese here nemwana wenyu? Akandiudza kuti baba kumba hakuchagarika. Saka ari Mwana achipadzi akauya kumba handinaye ari mwana munaye Eh. ari muno here nhasi? Eh, ari muno. Ngauye kuno musikana. Victoria Chipadze. Garai paseri pa. Mane nguva yakadii murume uyu une murume uyu? 3 months makarambwa here? Akauya kumba akaudza. Ndamubvunzo. Makarambwa here? Haana kubudira pachena. Haana kubudirwa pachena. Saka baba iyo list renyu repfuma yenyu. Kana uyo achiri mukwasha wenyu wa. Asi aramba mwana wenyu. Izvozvo. Hanzi uyu achiri mukwasha wenyu asati aramba mwana wenyu. Zvireva kuti asati aripa Eh, but pane chichemo changu pamusoro iyi. Ane 5 years nemwana wangu. Handimuzive ndakatongo nhasi kake chituu kutomuona kwandiri kuita. 5 years haana chati andipa. Ndawirirana nemi. Ndizvozvo. 5 years. Ndokuti kake chipiri muchimuona. Saka ndipei list yeroora renyu ramuri kuda kumwana wenyu uyu. Munaro here? Ndandisina hangu. Munogona kutogona kupa mukana munonyora panze modzoka navo. Kana kutomubvunza kuti mukomana mukadzi uchiri kumuda here? Mukomana mukadzi uchiri kumuda here? Ipapo pane kunetsei chikonzero chekuti Hapanetse. Ndinotaurwa namambo. Zvanzi mukadzi uchiri kumuda here? One one wait. One wait. Zvanga vaita vanhu vatembo kune masamoni avo tu. Oh. Ipapo ndaida kuti ndikutsanangudza izvi zvizere maererano nemasungiro avakaita kwataigara. Masamoni mairi. Saka samuro yafanira kutanga ndere baba. Achipadze sumuka iyi. Masamoni avo akaita pamba ndereproper sharing. Saka Waona mupurisa unoisirwa zvakadaro. Saka vanoti masamoni acho haana kutorongeka saka nenzere pfuma. Inini ndisina ndasunza achipanzi. Nokuti nyaya iyi guys, ngatibate zvakanaka. Munoda kugova property yani uyu achida pfuma yake. Uyu mukadzi wake ka. Munoda kugova pfuma yani. Inini chinotanga kutizivisa kuti dara isu takarambana gore rakati rakati. Isusu tafunga kuti mudziyo yedu tatisina kugovana. Togovana mudziyo. Inini ukwana mupurisa anoti akadaidzwa nyaya yekunzi imurume achaka wobva anyora property sharing. Obva ati ane zvaraisai pfuma. Muno mudare handizvide. Nokuti hatikurudzire vanhu kuti varambane. Tinoda kuti vanhu vaita sei? Saka iyo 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 imwe yacho chimboimira iyi. Ngatanga tadzoi. Achipadze garai zvenyu ipapo. Amai tipire nyaya iyi. Inini murume akauya kumba akati haachandida achiudza baba vangu naamai vangu naatete vangu. Makapiwa shereni here? Handina. Haasi kubudira iyi, ndoda kubudirwa pachena. Ndoda kubudirwa pachena. Kana achindipa shereni ondipa. Isa maoko. Ah, izvi zvinonetsa ngoda yako. Haasi kuwa. Zvokunzwika. Ndakaenda kumba kwavo mushure mekunge vanga vabuda kwatinogara. Ndaverenga period vakaenda kumba kwavo ndikati ah zvino manje chine rwendo here regai ndiende ndinoona kuti vachoda kudzoka here kumba. Asi mushure mekunge vaenda ndanga ndaona mameseji echifamba mufoni mavo. Saka inini manje ndandiri munhu anongogarawo achifara navo zvinhu zvavanotoziva right now. Ndandango munhu anga akanyarara. Saka vanga vakunyara manje kuti nezvavakaita havachazondiri kufunga because ndandangonyarara nezvavo. Vangosumuka vagoenda kumba kwavo. Ndobva ndateera ndakati ndizive kuti muchada kudzoka here kana kuti mune dzimwe pfungwa. Kana mune dzimwe pfungwa mugara maita sei? Mandiudza nekuti handichaona picture yekwatiri kuenda. Ndobva tamira takadaro. Ndobva vadzoka ndanga ndadzokera navo kumba. Ndobva vaenda kumba ndobva varara. Mangwana acho vabva vadzoka vakati ndashedzwa nevabereki vangu kumba. Ndobva vapinda muroad kusvika pari nhasi. Mainzwa mama. Ani mama ane chikomba. Handina kuita chikomba. Asi Handina kuita chikomba. Asi hamuna kudzokera here kumba asina nguva yaita murume weko makambouya makadzokera makazouya mwati atadza vabereki vangu vamaindira kuda chose. Pavakauya kumba vachitaura kuti havachandida pamberi pababa wangu naamai vangu natete vangu. Baba vangu vakabva vati hazviite kuti urambe mwana wangu nhasi. Pfuma yangu pamberi, mwana wangu mumashure. Ndobva zvanzi dzokerai mese. Ndobva tadzokera. Tasvika kumba, wanga uri musi weindependence. Ndobva ndavabvunza ndiri kubikei. Vakanditi batidza moto tichadzoka tichigocha chibage. Vachibva vabuda, ndichibva ndasara pamba pakanga pasina chikafu. Vakazodzoka kuma 4 kunze kwachena. Wanga uri musi weindependence. Vadzoka kuma 4 kunze kwachena. Ndobva ndavati vachibva vasvika kunopfeka maworksuit avo vachienda kubasa. Ndobva ndavabvunza kuti nhai mukwenene ndiri kudyei. Vakabva vatongobuda vachienda kubasa havana kundipindura. Ndobva ndasara. Neshamwari, ndizvo here zvawakataura kuti tichadzoka tichigocha chibage? Handizvo zvandakataura. Ukaiti chii? Ndakatongoti isai moto pachenji yatauya nayo. Ndakadira fuel ye5 dollars tatasana 5 dollars. Ndakangotopa fuel. Ndobva ndamuti chiko mari chitenga chi zvekufanobika zvanzi ndinotenga chiko usiku ndikati ndikuudze. Zvese zvekumafo izvo haa kwangu kunzvimbo. Amai, makasirwa 5 dollars. Kubva tibve kumba vakadhiraivha mota about 16 to 20 minutes kuti ndinosvika pamba pangu vachimhanya. Ndichitoudza kuti imi muchandiuraya hapana kana patakatena. Svika tinotenera pamba pedu. Alright. Panapa manzwa zvataura zvanzava makuenda dare rinenge kuramba but chandikuda kukukumbira mukazvira munofanira kutaura chokwadi kuti dare rineri rigusikane magadzirisiro ayo rinokuita but mukati uyu achinzvenga uyu achinzvenga uyu 2 3 hours vanhu vachitonga nyaya yekuti vanhu vanozopedzisira hatichadanani. Handiti waenda wazobva naporoto wakanga waenda kubasa varikuti wakabva waenda newe pakugwenyeka wa ukazodzoka mangwana wasira vatisabvira zvichitenga mangwana ukazodzoka na 4 am naye naye amachitei Asi vazonga vasina kundipa. Ipapo vari kunyepa. Even mameseji avo avari kuti Aiwa, Echikomba. Une mameseji echikomba here? Eh, zvitori nawo mufoni mangu. Saka uri kuti kudii? Mukadzi uchiri kumuda here? Ndopane nyaya. Uchiri kuda mukadzi here? Imi amai imba yenyu uchiri kuida here? Imba handichaida nekuti Handichaida. kwakugara mukadzi. Alright. Saka tingaweste nguva. Uyo mukuru ari kuwesterwa nguva nokumudzungaidza. Chiti kumuya mati muno hamuchada murume. Budisai shere renyu mumuudze zvamukumurambira. Torai shere renyu mumupe. Ayo, muno manje mune mutemo wamo. Munopfugama maozi amunongerwa nemutupo wavo munoziva. Vanonzani? Shava. Zvakadai. Uchibva matora mukadzi muchimuisa mumba mune zvinhu zvangu achigara mumba mangu mune hembe dzangu achishandisa zvinhu zvangu. Ndakaenda baba vangu. Ndoramba chete. Apa padhuze. Kwa mukomana vari kupiko? Ngauye pabhenji apa. Nyaya kubhenji kakubaba nyaya mwana inotongwa kuri kurefu here uko. Vaona here baba? Vaona. Vauya. Alright. Baba. Mwana wenyu arambwa murudii? Handina chandingakwanisa kupikisa. Iye ndiye anoziva chaarambira mwana. Murume. Ukutendera neshairi rakuwa kuti urikuda mukadzi asi kuda mukadzi wako. Ya, ndikutambira. Wangokuda here mukadzi wako kana usati? Haasi munhu arambwa, ndakutongotambira zviro. Iwewe ndakuda here mukadzi kunyange akuramba ndachinzwa kuti warambwa nemukadzi iwe ungoda here mukadzi wako? Haasi kani, handikwanisi kumanikidzira zvaasisati. Wanda zvako mukadzi wako makawambirana amakawambirana saka wakakora zvako. Ndakaendesa kunoimbona. Yes. Ne vana naye muna mwana mwese. Amai uri musikana here? Mwadza musikana ikazuzuba mati. Ndandisiri musikana, mbereko yaitonetsawo asi ndakanga ndakamuudza. Hamuna mwana upenyu wenyu tigarai mushe unogara pakati piya. Nyaya first marriage. Ah, yange iri second. Second. Saka mutemo baiwa enda musaina vai kuvhara pamurume enda musaina. Yapera inini. Simukai baba wenyu vauya. Kana kune vaya vanenge vanonoka vaya vanoda kuona mambo, nhasi zuva rekutonga handikubuda panze apa. Zvekuti backdoor handichazvida. Topedzerana kupi? Kuno. Anenge asingazivi anobvunza patebhoro yedu iyi. Handingabude panze. Simbirori. Mapendera aita maiona. Mukomana angokupa mombe yenyu. Uyo anokupa mise 350 mombe. Mwana wenyu handingakambe kakaroorwa ndizvozvo. Ndizvozvo. Ane mwana wake handiti? Haana. Uyaise mombe. Isai 350 pamombe. Taakuisa nyaya yesharing of property. Handitiyo? Iripo ka? Manzwa Simbirori? Takupai mombe imwe chete. Takupai mombe imwe chete mwana wenyu anga akaroorwa, akambe kakaroorwa. Nauyu havana kubvira vaita mwana. Saka vanoona mombe imwe chete. Hayi, anosaina. Inobatedzwa vanobvunza premium. Since anga ane 5 years, maana makore mangani? Marambani. Atadza kwana. Vakagara vese. Eh? Vakagara vese. Vakagara vese here? Vakagara vese pamusoro tavakagara vese ndakamubvunza ambondifoni. Asaina mukomana. Tikufungei nezvemwana wangu wagara wagara nemwana wangu makore mangani? Aipindura achiti 5 years. Hazvina kuipa. Zvakupai mombe yenyu. Muisire mukomana hapana chinomurwadza. Haana mukadzi izvozvi. Mukadzi aramba naye. Saka mari yake ikachinokuisa next week. 350 mupei next week mombe. Unoya next week. Asi chinomurwadza chii haana mudzimai ka. Anongoenda kutora mari kwairi. Obhadhara mudare. Sungai. Toonana next week. Twatenda. Last day. Ine ndimani zviya. Mukuti ane murume mukuru. Imi munongodzwa chete. Iwe komana ngava nemurume twatenda. Mozoronga makumba kana mune mazuva mamwe amuna munongoti aiwa mambo ndazvinzwa asi tambouya neapa. Ndokunonzi kutonga. Ndakaisa mazuva amunogona manje tatonge munhu. Hapana Simukai tipei vamwe. Joyce Kahondo. Kana kuya nemombe baba. Kachira Kachira Wembe. Fambisai vanhu vari kushedzwa, fambisai. Kana pana vamwe vari munyaya touya kubhenji.